Mbiri ndea baba, hakuna chaiparadzawo. Kire Joshua, uyai titambe ngoma. Mbiri ndea baba, hakuna chaiparadzawo. Kire Joshua, uyai titambe ngoma. Mbiri ndea baba, hakuna chaiparadza. Kire Joshua, uyai titambe ngoma. Yameni. Hello Zimbabwe, tasangana zvakare ndine muranda wenyu Jeremiah Mutavara wemba yadziva guru. Welcome to Zimbabwe Temple Institute of Dziva Guru Pyramidic Priesthood. Mushure mekunga taronda matare edu, tapedza kuronda matare mumbiri ya Jeremiah, Daniel na Isaiah. Tiri mumwaka wa Ezekiel, mwaka wekuzadziswa kwematare. Matare edu takati Israeli mushure mekunga yadenha hondo, Europe yese ichaungana mubani raMegiddo. Bani reMegiddo, Glen of Megiddo, yapedza kuitwa armed, yatinoti armed Megiddo. Pasi rese ratarisana nekuti ribvise Israeli semepu panyika. Isu tinobva tarecruitwa from the Christian fraternity through rapture, toenda kudenga vatinonoamiwa with macodes. Tobva tadzoka kunorwira Israeli, our Shemitic mental faculty inotipa 144,000 of the priesthood in our Noahic progeniture. Nemakodzi edu tichitungamirwa naCommander in Chief Ishe Jesu, tinobva tarwira Israeli, denga robva raburuka kuuya panyika mwanakomana Yesu obva agara pachigaro chababa wake Dhavhidha. Nokuti paakauya kekutanga akauya ari mudimension of divine leadership. Saka paanouya rwepiri yatinoti parousia inenge ya dimension of divine rulership, kureva kuti kingdom on earth, yatinoti our Father who art is in heaven, thy kingdom come on earth, inenge yabva yauya. Saka isusu muZimbabwe takanzi tinofanira kuti tivake dendemaro tisati tabiwa through rapture, yatinoti safe heaven, yatinosiya maparameters triune testimonial faculties ari in their orphanum ku Great Zimbabwe mu Zion City of spiritual embassies. Saka maparameters eda anotanga nekuwakwa kwedendemaro renyika. Takayanda tikanochingura Ishe wedendemaro renyika, dendemaro raGambiza ndio dendemaro renyika, dendemaro rachihera musutswi wamurenga ndio dendemaro restate. Saka mapfiwa matatu aGambiza ndio wataakuwaka in respect of physical faculty, spiritual faculty mental faculty. Saka the physical faculty yaGambiza inoconstituta macotyledons of chimurenga, yatinoti Zipra and Zanla. Then the mental faculty inobva yaconstitutwa around our special purpose vehicle of atonement, kunyenyedzi nomwe muguta reGoredo machikandira kune aritari manyani. Then the spiritual faculty dimension inouya sebandiko rekumasowe kuvatumwa. Vatumwa wese takati vaishandisa makirawa, we have since recalled makirawa ese tobva aisa mudivi, kureva kuti divi ramaichaza muguta raJehovha ndio munodzorerwa makirawa. Tobva tatanga kufambira nhau yema-altar edu ari 7, and the 9th altar, Jehovah's altar, the pyramidic altar yekubocha kwamarange in the order of Melchizedek, ina St. John, St. Abel na St. Noah.
Saka yanguva zvino yekuita recall opposition, because kana takuita chimwe chete in line with 1987 unity accord, hatizodi rimwe dare rinosara kunze. Saka we are now triangulating our land Zimbabwe, the physical faculty, the atati patriotic cotyledons, Zipra nezanla. The mental faculty nyenye zinomwe, our atonement special purpose vehicle of Gutarego Redema Chikandira. Then the spiritual faculty, takutaura zvedivi, makirawa ese ekumasowe arongedzwa mudivi muguta raJehovha kuna avashekaina motherhood Metatron maichaza. Saka takuita recall zvino. The mainstream opposition yedu kureva kuti MDC takuita recall tichishandisa nevanji vababa vedu Morgan Richard Tsvangirai kureva Edwin Tsvangirai, in respect of mainstream MDC anobva constitute the mental faculty. The spiritual faculty inouya but chaita recall chamisa. Then the physical faculty is going to be represented by Senator Douglas Ngonzora as our senatorial priest, taking over from our senatorial priest and traditional prime minister Chifereka Itangwena. Saka that's how we are recalling opposition in Zimbabwe. Zoreva kuti takuda kupusha nekubatsira ZANU-PF as our matrimonial Trinity Cardinal Party to deliver on their mandate regwara remusangano in respect of political ideology. Saka tinenge takushandisa religious ideology to recall Chamisa, traditional ideology to recall Senator Douglas Ngonzora, Advocate Nelson Chamisa, Senator Douglas Ngonzora, and the mainstream MDC in respect of aquatic priesthood of Gambiza. Tinenge tina Save akamirirwa nanevanji vake Edwin Tsvangirai. Saka Edwin Tsvangirai national flag, Senator Douglas Ngonzora national rainbow, anenge akuichingura kubva kuna Murambwi Gurundoro wanhasi Commander in Chief Dr. E.D. Munangagwa. Then tozotaura zvemarosari tina Dr. Constantino Guvech Wenga, reconciling the Wesley movement and the Ignition Jesuit movement. Wesley movement from Canterbury, England. Then the Ignition Jesuit movement from Portugal. Zvese izvi tinenge takuzienzanisa tiri kubara chimwe chete chinotsina 1987 Unity Accord of all faculties. Unity Accord in respect of the physical faculty, represented by patriotic cotyledons of Chimurenga, Zipra and Zanla. Then the mental faculty, represented by the priesthood of our special purpose vehicle of atonement, in respect of Nyenye Zinomwe. Then the spiritual faculty, with Johani Masowe, subsequently leading us to Gutara Jehovah, where our Shekinah motherhood Metatron will be found in Matenga Maichaza. Saka nhau yedu ndekuti taakutandara tiri mu Johani Masowe Vanyai, incorporating our triune testimonial faculties, the physical, spiritual, and the mental. Physical faculty with Elijah, mental faculty with Enoch, then the spiritual faculty with Elijah, but not Johani ndieri munei no nyika. Johani ndieri munei no nyika, Eria ndi Johani munei no nyika. Kureva kuti mutumwa Johani pana Peter Masedza was representing
the spiritual faculty yakauya kuzoestablisha New Testament, kureva kuti maNew Testament dynamics anotangira pana Elias as a Metatron munyai, then potumwa Peter Masedza osutswa Johani ochingura Emmanuel muna Elia, then Elia obva ava the reconciler of faculties. After reconciling my faculties tobva tabarirwa chimwe chete mumbiri New Testament dispensation yatinenge taakubva ta establisha that dispensation of our Second Republic evolving around 1987 Unity Accord as a cardinal instrument to that effect. Zoreva kuti nhau dzedu dzose taakutandara nevanyai watakati munyai vaErija, munyai Erija, munyai vaGurundoro, munyai Eria, munyai vakagui, munyai Enoki, munyai vachaminuka, pandaza yamurenga, munyai vake mukuru ari dziva guru ari Enoki. Toti dziva guru Enoki tobva tati dziva Eria tobva tati isusu zuva rinobva rauya muzita raErija, kureva kuti tinenge taakuti Erija nemachinda, Eria nemakurukota, Enoki nemaseneta, zvobva zvaringana saizvozvo. Saka nhasi uno taita recall mainstream MDC. By recalling mainstream MDC taita recall politics, opposition politics, for our cardinal politics to prevail together with Christianity. We have to recall radical politics dzinotaura zvemareforms instead of transformation. Isusu takanzi political, traditional and religious ideology yatichashandisa pamatransitions tinenge tichitransforma hati reforme. Reformation comes with radical politics. Transformation comes with cardinal politics, which is the basis mu the Christian cosmos of whom we are membership as Christian Zimbabwe. Saka wese vanga vari kuMDC uyai takuita align the MDC triune testimonial faculties with mainstream cardinal part of matrimonial trinity yatinoti ZANU-PF. Takataura kuti mandate of Patriotic Front in ZANU-PF alliance Queen's Chamber, mandate of Patriotic Front in ZIPRA or PF ZAP aligns with King's Chamber. So King's Chamber and Queen's Chamber, the servitude becomes the baby to the spiritual grotto. Kureva kuti tinenge taakuti the fullness of our spiritual grotto is Emmanuel. Kureva kuti Emmanuel ndokubva inobva yaita tabernacle yedu kana kuti paramende yemweya mumazowe administered by Dende Maro Manzo. Ndatenda hangu hama dzangu.